So muri Zimbabwe ndambotaura inini today ndichitaura panyaya yaWicknet Vayo kuti atiza kubva kuZambia kudzoka muZimbabwe. Imagine like wangobuda fast. So at the end of the day people said atiza. So I want now to get deep in the story yokuti why would Wicknet Vayo be running away from Zambia and how he is connected to my accusations ekuti Chivayo mubiki unobika agobika agopakura my results in my elections and it right Zimbabwe. So it's big, but Wicknet Vayo, we have seen him in high rooms all across Africa. Kubva kunana president wekuNigeria Bola Tinubu kupinda kwese tamuona kwese Wicknet Vayo nemapresidents. What is he doing? Because you see, one thing I have seen is that Mnangagwa is very ambitious. Mnangagwa will tell you things like sisema joke, but you can okay, so within msoro iro mfesu anenge achigaya zvimwe zvinhu zvitori serious. Hanzi naMnangagwa one time, because zvese zviri connected. I want you to really get the information, because muri Zimbabwe kana takutaura zvepolitics munozviziva vanhu kuti nexus pinda ipapo, right, topinda ipapo. So you see muri Zimbabwe hanzi naMnangagwa ndoda kuti murangarire, because Mnangagwa unodzoka kunguva yemutapa, kunguva yeglory Shona Kingdom, a glorious Shona Kingdom. Hanzi yaitonga kubva kuMozambique. I mean, this is well-known history. It's well-known history. You search, you do Google or mukuita pa AI, pa Gemini or pa ChatGPT, etc. Kubva Mozambique uko tichinda murabaraba tichinaona Namibia uko tichitonga todzoka topinda muSouth Africa umo topinda mudzimwe nzvimbo uko tichinda, and iri all this land yaikontrolwa nemwene Mutapa, the mwene Mutapa, vatongi vana munhu Mutapa, and vemashona panguva iyoyoyo, but vaikontrola both through tribute, vaibhadhagwa tribute vachiita sei vachikontrola magold resources all over that land. And so Mnangagwa hanzi naye yeah, that's the wish yanoshuva kuti dei zvadzoka ipapapo. So now muri Zimbabwe vanwe vanotaura kana vanhu vakutaura manje vanokudza kuti ZANU-PF ine ndo vabiki vanotaura vanenge vachiti ve-rigging system. Hanzi chisystem chekuti ma-elections anorohwa sei chiri varidzi vacho iZANU-PF. So vanotaura manje ndopavanoenda kumberi vachiti inzwai munzwe, muchiona tuma-relationships tunenge turipo netuma-president twese tunenge tuchisubscribe, because kana ka-president kapinda pachigaro kachida kuramba, kana in fact chifungwa chekuramba ari pachigaro kana chapinda, handiti ari muno Africa umo kana padhuze kudhuze nekusouthern Africa kunoko, unoenda kuZANU-PF, unoenda kunana Emmerson Mnangagwa, handiti onovataurana navo kuti vamutaridze, vamubatsire kubika, vagobika, vagopakura ma-results. So of course it's a big business deal. There comes vanhu vakaita sana Wicknet Vayo muri Zimbabwe, ndo pavanouya vachinzi ndo boys racho rinenge richimhanya chibusiness ichochocho cheZANU-PF chachara Mnangagwa, chibusiness chekubika nekupakura ma-results. And so akaenda ichilema akakapinda karika mufirst opposition muna 2023 akaenda ichilema did something very bold kuti team rake ranga akatumira kunoobserva ma-elections rakadzoka
iye angari SADC chairman or something, vakadeclare kuti no ma-elections emuzimbabwe awa, they didn't really stand up to the standard yeSADC. Everybody akati hakainde Hichilema uyu ndiye manje uyu mpesu mani taizvizva mani kana opposition ikapinda vanenge vachinzwisisa democracy, vanenge vachinzwisisa vanhu. Handiti tikauti anga akatopa chamisa kuda $5 million yekukambena. Handiti so when you look at that we were like, okay, this is great, but somewhere along the lines muri yeZimbabwe we don't know how what, but after, because kana uva president wenyika unenge uri the elite in the world, kwete munyika mako chete, but in the world unenge uri the elite. So pane ma-high level meetings ame muchiramba makuita ma-meetings, because ma-president muno muAfrica mazhinji awo mazhinji zvacho, tingati vazhinji ere hako zvino zvinhu zvachinja, vava vashoma maregimu zvakasanga. That's why chiregimu chakafanana neZANU-PF ichi chiri important kune vaya vafunga kuda kuita dictatorship, because dictatorship mbijana iri kupera muri Zimbabwe, iri kupera especially muno muAfrica. Tasai South Africa, Mozambique chero kuchinzi ako dictatorship ichichi, but president ariko hazi wokuti aganga agara aripo. PaNamibia po kaMomzi kaya Nandi ndaitwa karipo kakapinda manje paBotswana, kakapinda manje paZambia, akapinda manje. So unobva watanga kuona kuti and then munomu tina Mnangagwa akapinda kusiri kudhara, asi iregime same regime. So in fact paBotswana pa Namibia inenge futi same regime. PaSouth Africa but pane democracy right now, that's why pane GNU. PaMozambique chimwe futi same regime, but paBotswana chakachinja, paZambia chakachinja. Now akampana akaende Hichilema panogona pane ma-very good chances ekuti kudlidzana kwatakamuona achiita recently nana Wiki naUchivayo zvine chekuindirana nekuti mukomana uyu because unoona ma-tactics ekuti kwanzi ma-elections anozombodelayiwa kubuda, panozombodeployiwa masoja podeploy. We have heard about that before, man. We have heard about ma-tactics toti kwanzi mapepa azononoka kusvika nhasi vanhu the situation is peaceful on the ground, but tichongoona kuti tikutotambwa kapa, tikutotambwa tichingonzi nyereni runyararo peace, but tichitotambwa handiti mupaona. So you end up being suspicious kuti akaende Hichilema muri kuti imimi ma-elections ma-results anga achiverengwa pakazonzi kwazi paita violence, and then paita violence paakudeployiwa maprisa nemasoja, because that's the problem reZimbabwe. Masoja atova kuma-ballot box, and then at the end of the day you expect kuti ma-results will be free and fair. It's hard. That's why it's very hard kuti ufunge kuti vakomana havasi kubika. And when you look at our proximity kubva pazvakavhisitirana paipa naMnangagwa ikaenda Hichilema chikauya kunoku, and then kanonyengereka kuti what, let's just build this elite group, totongoti hazvimapresident, because today totongoshandisa zvimamethods zveZANU-PF chandibatsira. But in fact this is the information we are analyzing what is there, because we have to analyze, and this is the analysis of what is happening nezvinenge zvichitaurwa nevanhu. So peace.